I hope I find you all well. Regati manyo kubhuku yaMuparidzi chapter number 2 verse 24. Inobva yati chipo chaMwari kuti munhu agowana mufaro pakushanda kwamaoko ake. Zvareva kuti munhu anogona kushanda wogowa neupfumi hwakawanda asi watadza kuwana mufaro paupfumi hwako. Nekuti shoko raMwari rinotaura unaMuparidzi chapter number 6 kuti chipo chaMwari kuti munhu agofara, munhu agova nemufaro pakushanda kwamaoko ake uye nepaupfumi hwake. Ndinokunamatira kuti pazvese zvaunobata nemaoko ako ugowana mufaro. Chinhu chakazvimirira kunamatira ropafadzo, wowana ropafadzo. Uye chimwe chinhu kuti ugowana mufaro paropafadzo rawainamatira. Know that it is the gift of God for you to enjoy the labor of the works of your hands. Child of God, I pray for you. Kuti chese chao chashandira ugowane mufaro pamusoro pacho. May you be satisfied as you work. For the Bible tells us that the heart of man cannot be satisfied from the labor of the works of his hands unless if God has stretched forth his hand. Ndinokunamatira muzita raJesu kuti chese chao chabata nemaoko ako ugowane mufaro pamusoro pacho. Tinoita vanhu kuti vanostresseka kuti vawane ropafadzo. Wawana ropafadzo racho wostresseka vakushaya mufaro paropafadzo racho. But today I pray for you. I speak, let the gift of God that gives peace, that brings peace, that delivers peace for one to enjoy the works of his hands. May that gift be delivered unto you, be delivered to you in the name of Jesus. As from today, you will enjoy the works of your hands. Chauchabata ucha enjoy, chauchashandira ucha enjoy. So Bible nozosvika parinotaura kubhuku yaMuparidzi chapter number 6 kuti ndakaona vanhu vachibudirira asi upfumi hwavo uchidyiwa nevatorwa, uchidyiwa nemastrangers. Unoziya unogona kuita mari but mari yako yodyiwa nemastrangers. Bible raireve rinoreva paye pekuti waita mari mwana anorwara wotenga kumuendesa kuchipatara, wakupa mari yestranger, muridzi wechipatara haumuziye, anorapa maziso haumuziye, haunei naye, wakupa mari yestranger. So I pray for you, may the Lord deliver you and may the Lord give you enjoyment over the works of your hands. Shalom, until we meet again.